achera makati ndotanga kuintroduce imimi ndisati ndazviintroduce handiti chiudzai mhuri yeZimbabwe kuti ndimani. Makade mhuri yeZimbabwe linjani mhuri yeZimbabwe siyalamukela namhlanje kwesinye isiqephu seDrumas Media. Namhlanje ngihamba lo Andrew, namhlanje ngingintroduceayo. Namhla sibuya le ndawo ezitshiyeneyo. Ngingakaqasi ukuthi ngikhuluma ukuthi sibuya lani. Andrew njani? Ndiri right hangu ndafarira chino one nhasi wataura kuti kufamba naAndrew usina kutaura zita rako. Ini ndiri kufamba naOpampofu. Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nhasi tangoti kupei nhau 1 2 3 4 dziri kuitika kamunyika yeZimbabwe, asi tangoti timbokupai manews briefs tiri pamba nekuda kwezvakasiyana siyana. Nyaya toda kutanga kutaura nezvayo tingati nyaya hombe yatinayo ndeye kumatepa kumoto. Then ndoyatizopedzisa kutaura nezvayo nekuti sofa kwafa munhu 1. So thina namhlanje into esibuye ngayo sibuye le ndaba ezitshiyeneyo ezenzakalayo nje esizweni, kodwa into esifuna ukukhuluma ngayo isiqoqela namuhla indaba yomlilo leyane liyazi yamathepa ngesikhathi lesi ngesikhathi laphana sicina ukuli-update akhanya kulomuntu owafayo emlilweni wangikhona, but indaba yangikhona sizathi njani ukuyikhuluma ekucineni. Tingati nawo yethuda kutanga kutaura nezvayo ndiya the late Paul Matavire, Dr. Love. Vajasarananiko swabe kuyenda Vajasarananiko swosiya banaba. Sezvamunoziva imimi takakuudzai kuti Tombstone rakugadzirwa. Pari zvino Tombstone rakapera. Chasara kuendesa kumba kwa Matavire. So futhi enye indaba esifuna ukukhuluma ngayo indaba kaDr. Love Paul Matavire. Ngiyakwazi ukuthi abanye labona ama-forever mist akhe, labona lapha abantu sebefuna ukuyadonata, labadonatayo and everything, but esesilapho khathesi i-Tombstone yakhe isikhona, isekusele kuphela ukuthi ihambe ngaphi lapha ancetshelwa khona iyebekwa. Ndofunga mu 1 to 3 days sirikutera tichakuratidzai, tichanotora video racho tobva takuratidzai dombo raDr. Love rakapera. Asi zvakare chasara tingati chikamu chatinacho pari zvino, takafara hedu mhuri yeZimbabwe. Vazhinji vakaona nhau yedu vakaendesa zvekudya, vamwe vakaendesawo mari, magroceries. Aiwa, tinotenda zvikuru. Asi chasara ndechepanogara mbuya Gogo Matavire, ndo patatarisana napo pari zvino. Themba abaningi babona sibili ama-video after that bahamba banjani, bakwanisa ukuthi bemnika ukudla, bemnika imali lokuthi nje bezincedisa nje engaphi esemzini wakhe. Njengoba athe sesiqedile iTombstone osokusele yindlu lapha ahlala khona, uthi phela sibona ukuthi njengoba sesilungisile iTombstone ayisikho lapha ahlala khona, sokufanele ukuthi sincede ubani umama wakhe uGogo Matavire ukuthi ekwanisa ukuthi ethole lapho kokuhlala ku-right. Ndikuda kuti nditaure ndichiti zvataitira vaMatavire izvi havasiwo vega vatiri kuzoitira izvozvi. Muchaona tine zvimwe zvirongwa zvatiri kuunza, asi pazvirongwa izvozvo ndofunga ndo pane nhau imwe yatingade kutaura nezvayo, maForever Mist series. Tinogona kungoamisa anytime. Chikonzero chakuita kuti timire Forever Mist ndechekuti munoona patinoita nhoroondo paya tinotarisa kuti tichawanawo 1 or 2 cents kubva kuYouTube, but YouTube the moment yatinongoisa music yemunhu iyeye chiti ndeyatiri kurangarira hakuna kana sendi ratinowana. Naizvozvo munozoona kuti munenge mafamba imimi kusvika kwaMatavire kwamaranda uko moita story yaMatavire, munoda kubhadhara accommodation, munoda kubhadhara fuel, munoda kubhadhara matoll gates, kuti kanhoroondo idzi dzisaore. Handitika tochiuya nadzo tochiti YouTube tipewo mari 0 cent muchirwa neCopyright Act. Ngiyathemba ukuthi lapha abantu abaningi lami ngizikuhlungu sibili ukuthi ama-Forever Mist seza njani, sezaphela kuphi, ngoba kulapha kade sikwazi khona. Mina sengikwazi into eziningi through ama-Forever Mist, but ngendaba yokuthi sebesiyenza into for iloss. So ke bongasayenza ukuthi sisuke sithi sifuna ukuya kosikuza sihambe le isikhathe esihambe uma ngemide sihambe sibhadela ama-toll gate, kulabantu ababamba amacamera,
kule accommodation efunakalayo sithi siphenduka sithatha ama-days sizama uku-editha sithiye ezinye izinto but lina labe ngiyakwazi ukuthi labe likholisa but okugcineni siyagcina YouTube yasibambela ukuthi hayi lidlala ingoma engasoyeni isibambela imali at the end of the day sesinjani sesigcina singela lutho thina sidlalisa isikhathi sonke lesana ngiyakwazi ukuthi time is money kodwa sebe sesikambile isikhathi sesipiwe time yangikhona igcina ngasela mali ndizo zvamunoona pamwe papepa munenge muchititi vhidhiyo iro hariite ribvisei muchiona tichisunga tichirowa nharo kuti haribve nekuti ka patinokuitira yona matavire emovha maita basa isusu mari hapana chatinowana tozoisa imwe stori inonakidza so kana kuti inotacha vanhu inobata vanhu mobva mati ibvisei iriyo ritotipawo mari hazviita kuti tibvise ka so iko lebe libona ukuthi izikhathi eziningi lingananzelela kuma-channels ethu sikhipha indaba lezane ezinjani ezingajayelekanga indaba ezitshisayo so laba lingathi hayi khiphani ividiyo sometimes labona siphomba ukuthula singayikhiphi ngoba sebe sikwazi ukuthi indaba zona lezi akula copyright because it's a story akula muntu ole copyright yangikhona apana nditolera mali so ngiyathemba liyazwisisa nje umahluko ukuthi ngiyakwazi ukuthi abanye bazizwa ubuhlungu ukuthi ama-forever mist sezaphela nokuti tingangoda kukupa imienzaniso izvo zvitakaita system tazvida unenge waenda kuSouth Africa unotaura naLeroy woenda kuchitungwiza uko unotaura namadzibaba woenda uko andiri kuona basa riripo football pauya paine 0 cent hapana kana cent rauri kuwana ipapo honguti nechida kuti vanhu munge muchiwana izvozvo asi ndokuremerwa kwatinoitwa izvo zvikedza ndikuratidze mufananidzo uyo wamakuona pari zvino unotokuratidzai kuti hatina kana cent ratinowana kumaseries iwayaya maforever mist series maanother level ari nani tinogona kuudza muimbi kuti tiimbirewo akaimba hapana copyright ngiyathemba shwali azwisisa ngoba izikhathi eziningi nxa ama-forever mist siyahamba indaba eziningi njengoba bengitshilo uqaleni and then elithi nxa kungama-another level umuntu siyafika sithi wahlabela ingoma enje akuthi sithi fahlafahla kancane ephomba ukusihlabelela akula mali abasibambelayo nakhozi kebe kungela copyright so ngiyathemba siyazwisisana kakhulu asichatoda kuti mubatisise ndechekuti tati tingangovhara maforever mist hatina kuti tiri kuvhara uyezve maseries iwayo hatisi kuti takuvhara Drumas Media aiwa tiri kungotaura kumaseries iwayo nekuti by the end of the day tinenge tashanda asi chatinenge tichandira chacho panenge pasina zvakwamuriwo mhuri yeZimbabwe kune vaitapirwa nechirongwa ichocho forever mist series kana muchinge muchida kutibatsirawo aiwa munotitaurira uyezve chinenge chakanaka zvakare ndechekuti kana muine muimbi wenyu wamunoda kuti aitwe ngatitorei for example tina Thomas Makion muchida kuti tite nhau yaThomas Makion kwakuuya kwatiri kuti ave Drumas Media ndoda kuti munoita nhingi saka ndakukubatsiraiwo nefiwo aiwa ipapo hatirambe mukati tuma tirambe tinoendera mberi ngiyathemba liyazwela nje endututini ayisi kuti sesivala ama-forever mist sipomba ukuthi singakwanisa ukuwavala but ngiyathemba kulabanye abantu ababe befuna ukuba kwazi imbali yama-artist yabahlabeleli bakudala ukuthi mina ngifuna ukubakwazi ukuthi uzibani wayehlabela njani liyakwazi ukubuya lisinike ifiwe ukuthi sikhambe khona ngale sikwazi ukuthi sikhulume labantu bangikhona lithole imbali yakhe ngokugcwele lithole ukuthi lizwisise ukuthi njani umuntu wangikhona wakhula njani kwahamba njani ngiyakwazi ukuthi labe lifuna ukuzwa personal life kodwa wayenjani umuntu wangikhona so hayi labe liyabuya likwazi ukuthi lisinike ifiwe asiyali siyahamba ikho sikuthanda khona endabeni ipapa regedza itiva tabata zvakare nhau yaSolomon Skuza Don't cry, my baby. Please don't cry, my darling. Please don't cry, my baby. Please don't cry, my darling. kuna Solomon Skuza takaendako kumba kwake ndinoziva kuti patinotaura izvozvo vamwe vanhu vanenge vachi munonyepa chichichi takanosvika tikanoita tingati part 1 hatina kuipedza forever mist yaSolomon Skuza nekuti zvakaitika ndezvekuti mhuri yake yesi yainzi iri kuSouth Africa
takangosvikoona vanhu vashoma saka kuti tichingomhanyira kuti taakuburitsa Forever Mist yacho zvakabva zvatiomera. Taifungidzira kuti vaiti mhuri yavo inoungana every April, saka program yatiri kukupai izvezvi ndeye last year but one. Tanga takachengeta tichiti tichaiburitsa tichiita kuti mhuri yacho itangaita sei yauya, but nekuda kweCovid havana kukwanisa kunge vachiuya kuZimbabwe, saka zvisinei takuda kuti tichingokuburitsirai zvatakaita munguva yacho iyoyo. Saka tichakupai Forever Mist. Kana tazokundawo rimwe gore tozoita part B yatinenge taakutaura close relatives ake. Oh please, I'm sorry. Oh please, don't cry. I didn't mean to hurt you. Oh please, I love you. Enye indaba esilayo khathesi ngeka Solomon Skuza sakwanisa ukuthi senza sihambe khona ngale senza iForever Mist yakhe episode but asiqedanga yasayenza yagcina ku half because imuli yakhona yonke yayingekho, abaningi bakhona bathwa bahlale South ofithi ukuthi beze bebuye ngapha eZimbabwe bahlangana izikhathi eziningi ngoApril. So sase silokhe simelele phela ukuthi hayi uApril efika, uApril wangikhona ukuthi efika kwasokule COVID asikwanisa ukuthi sihambe siye continue futhi laba bakwanisa ukuthi bebuye ngapha eZimbabwe. So thina silapho khathesi sizalinika upart 1 o enye iparty yekabani ka Solomon Skuza esilayo o enye nxa sizakwanisa ukuthi siyafika khona ngale sikwanisa ukuthi siyenze upart B o upart 2 hayi sizaba siyazama ukuthi sikwanisa, kodwa sesilitshelile nje indubo ehlangana lazo ukuthi nxa senza ama Forever Mist. Hanzi mwari ndiyanozwa kuti ichapera here. Asichatoda kukuvimbisa ende chekuti kuti svondo ringakwane tisati takupai part A. Aiwa, because takutongoita zviripo, toita zviripo. Panhau yatataura yapo Matavire, chiripo ndechekuti tati isusu dombo ravapo, uyezve ndofunga pari zvino mufananidzo wamuri kuona pachivhitivhiti uyo ndewe plani yemba iruda kunzi ivakwe. Kune varume vazvipirawo havo asi vari kuchema kuti tibatsirei mhuri yeZimbabwe kana paine anokwanisa anodawo zvakare anoratidzawo mwoyo munyoro. Pane vanhu vatatu vazvipira ende vabvumirana kuti iyo imba yamuri kuona iyi ndiyo imba iruda kunzi ivakirwe Gogo Matavire. Kuti ichive chinhuka kwete kungoti taita aiwa tinoda kuti tinyasoburitsa chinhu chekuti vanhu vanoyasona kuti hongu zvakaitwa nemhuri yeZimbabwe, hongu zvakaitwa nevanhu vari murudo, kwete kungomhanya kungoti chero chaitwa. Saka imba iyo yamuri kuona ndiyo imba iri kuda kuvakirwa Gogo Matavire. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe hanzi tibatsireiwo nevari kuvaka vacho kuti hanzi kana chero amount yamune mauya nayo aiwa zvinotendwa. Ngiyathemba liyabona ini le ithombe esiphumayo lapha elibukela khona le yindlu efiswa ngabanye abalothando ukuthi beyakhele ubani uGogo Matavire indlu leyi. So kulabantu abayi3 abasebezinikela ukuthi hayi indlu le kufanele ukuthi bekhona, kodwa abafuna ukuthi la ndifaka izandla zenu lekwanisa ukuthi sinjani bayakhele ubani uGogo Matavire phela. Lingaphomba ukhayile eceleni ngoba kwelinye ilanga kuzaba nguwe siyabe sesidinga ama-donations usungasekho, abantu bethi bekhangile eceleni bethi bafuna ukudla imali. Hayi asenzeni sibambane sibe ngabantu 1 sibe ngabantu 1 njengesizwe sabantu abamnyama siyakhela ubani uGogo Matavire. Ende chathuda kukuvimbisa ende chekuti hatisikugumira kwaMatavire ndozvandamboreva, ticharamba tichibatsira apo neapo kuti vaimbi vedu vaitiitira basa guru vasisipo toonawo kuti todini kwavari. Todini nevanhu vemasvingo. Hanzi todiko nevanhu vemasvingo. Mukoma Aboma uchimuri sei kumasvingo? Murudo. Tiri kuendera mberi mhuri yeZimbabwe nechirongwa chatangoti tiuye kuzokuzivisai. Tisati tapinda munhau yekumatepa-tepa, pane imwe nhau zvakare inosuwisa, inorwadza. Tichakupai nhau iyi in full kana takwanisa kuwana madetails ese anokodzera. Nhau iyi ndeye murume
akauraya mwana wake 2 months. 2 months mwana otofa vachele. Ya so indaba esilayo khathesi indaba ezisubuhlungu kakhulu ngeindaba yomunye ubaba owanjani owabulala umntana wakhe ole 2 months. 2 months yes. Muchidimu panawija tingangoda kukutaura ndishe kuti mukoma ava vakamitisa musikana angaine 15 years. Vaona kuti zvashata ndobva vatora mubhebhi ravo vakati handitogara kuChegutu. Inini endusatu aini. Ndava nyaya dzerudo idzani. Nyaya dzerudo dzinonakidza papa. Watichine zvenhau dzerudo. Aiwa. Andicho munhu akachora vane akarorwa ne 15. Akaona haana kuroorwa. Tingati akatiziswa. Aine 15 years. Saka pamutemo itori rap yakaitika. Pati vanhu hazvisi right kutiza. Hazvisi right. Face reality. Saka mukoma vakambowina first. Vakatiza vakatora bhebhi ravo ndokubva vaenda ndobva vanogara kuChegutu vakati iwewe communication nehama dzako no. Ngatigare hedu pano. Kwanditi ndini baba iwe ndiwe amai ngatigare kakingdom kevaviri. Right. Mukoma ava manje vakazovarairwa. Munoziva kuti ukatora munhu usingamude uchida kumutorera kuvhara nyaya zvinotonetsa. Iyo munhu wacho anenge ainewo kwake wokava nomuchengeta vanotozviona kuti apa zvina kumira zvakanaka. Saka zvakazoitika ndezvokuti hanzi he was so abusive. Airova mukadzi achirova mukadzi. Kamwana ikanga kati kutaura zvako 2 months anga ukarova futi. Saka kakazonzi kakarohwa sanhasi mangwana ndokufuma kasipo kafa. Unenge uchimurova nemwana ne2 months naye Andrew. Kana kuti pai paunenge uchirova. Iyo amai vacho takavaona. Mavanga. Kana kurovana kwasvika ipapo hazvizobude. So zvaonekwa kunzi ndozvaitika vaishanda hanzi pane rimwe purazi ndokubva murizvina purazi ati izvo handiti hazvigone oi mari yetransport chienda ikwenyu. Saka vane chitunha amai ava patakavasangana navo nezuro nekutya kuti havana mari yekutakurisa chitunha vakabva vabereka mwana wavo akafa kudaro ndokukwira kombi vari pamwe chete nemurume ndokusvika kumapurisa. Kwakuchizvimhangarira kumapurisa kuti ndo nyaya itoripo. Kukwira kombi chitunha chiri kumusana. Ipunishment rudzii kuna amai avo. And still tikutaura zvemunhu asati akwanisa 16 years. Hanzi nyika yaenda kumawere. Zvinorwadza. Hazvinorwadza murezi. Dzimwe nguva hazvina basa nekuti ndiani akanganisa but zvinongorwadza. And nezuro pandakasvika ndaitaura nawo pekutanga ndautoziva kuti mwana vakatobereka chitunha. Chichazokunzirai nhau iyo izvizere muri Zimbabwe tichaedza kunotaura nevabereki vacho tinzwewo kuti zvakamira sei uye zvakana takwanisa kusvika kuChegutu kwaaigara tombonzwa kuti vanga vari vanhu vakaita sei. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Njengoba lisizwe Andrew sitsho phela ukuthi indaba esilayo khathi indaba esizathi ukuthi silinike ngokugcweleyo indaba yomunye onkazana lomunye umfana babethandana nje besemjolweni. So bathe bethandana kunjalo but into ebuhlungu ukuthi unkazana wanjani wayesasemncane le 15 years and then babona ukuthi unkazana eshoneni bathi ukuthi Zira wahamba kanjani wayahlala lo mfana ngokungavunyelwayo esintwini sethu. But umfana uthe sebonile ukuthi hayi akukho right ayisikwenza asinjani asibaleke phela liyakwazi ukuthi nxa usethandweni akula yabungaboni lutho yabuzithandela umuntu wakho babaleka bayahlala kwelinye iplaza. So umfana wathi amfuna ukukuzwa ukuthi ukhulume lobani ukhulume labazali bakho anyone.
so bathe bafika khona ngalo mntwana unkazana lwana nguye lwana ezithwala ebeletha umntwana but ukhanya umfana wayese abusive and khona khona ukuthi umntwana unkazana under age yabe ngasakwazi since ukuthiwa engakhulumi labazali so engela muntu okutshela and everything etshone ngochayiwe ngawenzwe i-punching bag and everything so kwelinye ilanga amalanga enona la adlulileyo uthe angikwazi ukuthi uhambe njani exactly kodwa umfana lo ucine kade belo mntwana le 2 months wachaya umntwana lwana ole 2 months wafa uthe sefile umuntu abantu ade besebenzela khona athi hayi mina lokho angisakwanisi thathanani ngiyalinika imali lihambe linjani libuyele lapha elinjani elivela khona ngendaba yokuthi unkazana lo kade sesaba under age and everything wasesithini ukuthi akala mali yokuthi ekwanisa ukuthi ekuthale phela ini isidumbu somntwana lo osefileyo and everything wathi ngangcono injani ngizibhabhulela umntwana nami wapretenda njengokuthi umntwana uright and everything wagada ikhombi from lapha ayevela khona waze wafika phela lapha emapholiseni ebhabhule ini isidumbu uthe sefika babona akulanto engayenza ngangcono nginjani ngizihambela emapholiseni nguye lwana efika emapholiseni ebatshela indaba yakhe so izolo sithe sifika sisithi siyembona kade kuswisa ubuhlungu kade lokho ebhabhule kwini isidumbu sakhe elaso asichera ndichikura inini mama vangu vaigara vachinditaura kuti ukaona uchirova mukadzi une mamhepo kana kuti hauna mamhepo mukadzi wacho ndianichi ane mamhepo it's not normal asi vakadzi munozviitisa dzimwe nguva kuti kungoda kungoita zvinorovesa so zvezvo kuda kuratidza kuti ndini ndinotonga pamba ndichera ndindoto kwasiri vana chera ungotonga misha yavo vatongi isu vana chera chitino hadzizvo ka muri Zimbabwe ukaona ukaita tsaona nemotokari dzimwe nguva mamhepo ukaona uchingorambwa nevarume mamhepo ukaona zvinhu zvakadeso mamisfortunes achingoitika hanzi kazhinji kacho mamhepo hatisi kuti nguva dzese asi hanzi mamhepo ndo kurarama kwedu vanhu vatema ndo zvatinobhilivha munozviziva here kuti munhu akafa netsaona nhasi unoyo vekwake vanotofamba kuti nhai chii chaita kuti mwana wedu apinde mutsaona but tinoziva kunzi tsaona accident yeaccident asi vanotofamba kuti vatsvage kuti chii chazoita kuti mwana wedu afe nekuti patinofamba tinotarisira kuti mudzimu naMwari vange vachititungamirira tisapinde mudzitsaona but kana tsaona yazodai so zvinoti pane muvengi avhurira mhepo yakaipa ndosaka uchona mama accident soka unoisa kuti iyi mota yakwira sei mumuti tingasireke hedu but zvinonzwisa dzidzi but endrukandi mamhepo mama anotumirwa nevanhu and everything but kune one thing chandinoda kubvunza and tambofamba tichiinterviewa vana sekuru and everything muAfrica tine signs dzakawandisa singaiti dzakawanda kuti titore signs dzacho tivake Africa tichoda kuti titumire mamhepo munhu anonyatsokwirisa mota pamuti mukatarisa tsaona dzinowanzoitika munguva yeChristmas ende kwete munhu achienda kumusha ayo kubva kupi kumusha kunosiya grosari mwana wakwanhingi ndozvondogara chitaurira vanhu kuti unoziva kuti vazhinji mungavashore kana kuti nhingi hadi kuvaka dzimba kumusha ndo pane problem ipapo pekuti unoziva kuti ndikangovaka kumusha chete ndinowachiswa genga rekumusha soka enough respect munowachisa asi nini ndikaenda kumusha kwenyu ndomunosvika ndichidovaka sebhabhu rakaita sei hapana chinondiwana unozviziva havandizive but uyewo kunzi mwana wakwanhingi uyu kure chitamba nemwana wangu akuita izvi wangu mwana achitambura saidzi dzechibhoi dzinokunhonga ipapo nyaya yekupedzesera ndiyo nyaya yepamatepatepa pamatepatepa hanzi izvoni hatina kukwanisa kuendako tangoti regedzai tikupakurirei pano pamhepo kumatepatepa takasiya kuenda nasekuru kavaitsikisa vanhu mutanda vaya unovatondera vekubata nyanga sekuru ivava ndabva ndamukajaivhi dzedze regedzai timbodziratidza vanhu
hanzizvo zvakaitika ndezvekuti vanasekuru ava vakaenda kumba kwemurume ushu ndokubva vamudzura zvinhu panyama pane zvavaibvisa vachiti ndo zvakaiswa pauri. Vapedza kudzura zvinhu panyama ndokubva vaenda pamba pemurume uyu zvakare ndobva vabata zvinhu zvavo sezviya zvavaibata zviya zviya munozviziva imimi ndobva vabata. But uyu mukomana uyu manje kana kuti murume ushu atichazonyatsokupai makore kana taendako kuti tigokupai full detail. But murume uyu couldn't swallow it, couldn't tolerate it. Akati zvinani ndife hangu. Saka akabva anwa poison kukomita suicide mushure monga abatwa nanasekuru tongaitenzwe ndianane mhosva. So indaba esilayo kathesi ngeyokuthi ngiyakwazi ukuthi indaba emathepathepa ile ayifuni kuphela khanye ngani yabe lokhu ikhula but ikhula ngamanye amaside. Ngiyathemba liyakhumbula laphana size sikhambe safika sanjani bona kulabo khulu otsika mthanda ababekhipha izinto and everything. So khanya kulenye indawo liyakwazi ukuthi abantu laba babe sometimes ngebe kusasabisa ukuthi lami engabethi ungikhiphela izinto lami nyahle ngethu ngithi ye ngokwami sibili because babe bele that thing yoku intimidate sokuthi vuma andi so bahamba komunye ubaba bathi asina ndakubona sezvo zokumanikidza kuti vuma enduka munona ngasithi vawutse ombudezvangu but inini ipapo handiunyatsoirana napo. Zvinonzi kane marengenyanga akachiriki moto ndozoti aminishona iyo inogona kuomera. Unozoti kana wakapfeka zvimadhende usatambe uchichirika moto zvinogona kungobatira nekuti iwo kuti uzonhongwa wega kunzi iwewe unazvo. Iyo ndo panondinetsa ipapo. Why you? Why me? Ngwananga vaona ndirika ndakapusa kuti kaka. But vanhu vacho vanobatwa futi vamwe vacho masuspects munzvimbo idzodzo. Anyway, patiri kuda kutaura nezvapo ndepekuti apa ane mhosva ndiani mhuri yeZimbabwe nekuti hatisi kuti isu vanasekuru vari kutadza hatisi kuti vari kugona. Chiripo ndechekuti vakananga munhu uroyi ndizvo kana uchitoba uchinzi wabvisirwa zvinhu kunanga uroyikawo indirect njengoba wathi ngiqedile iye ndobva azuraya. So bathe bemkhiphile into lezana bahamba emzini wakhe bafika kwathwa kulezinto bafika banjani babamba izinto ababezibamba yena patikazange suthiseke wathi angikwazi wathi ngalanto ezinje owayengakuzwisisi wayesezondile ukuthi wathathela izinto wagcina senjani sanatha but ndopa ndinoti mamepo you don't irritate your enemy by committing suicide. Kuti ndikurwadzise werekeza ndizviuraye. Ndinosara ndine guilt conscious kuti ndini ndauraya eni. Aiwa uchidyako. Ndoregere kudya sasa. Zvichoka doko mukaona wafunga kuzvisungirira nekuti ndipfidzise vanhu hongu unogona kuapfidzisa 2 seconds but kana watosiya munhu iyeye anoramba achiendera mberi vanasekuru vachamira here kubata kana vasina kusungwa kana vasina kumiswa nemapurisa vachaendera mberi vachibata iwe uri 6 feet. Azvibude muri Zimbabwe dzimwe nguva tinofanira kutongove men enough women enough but nyaya dzemamhepo idzika matepatepa yatanga moto ukacreata zvinhu zvakawanda. I think wakadaidza mamhepo akawanda. Matepatepa kutaura chokwadi nekuti zvinezvika takakuudzai kuti next farm paBenridge farm ndopazoita munhu iye azofa uyu. Next farm moto hausati watanga haukunyatsorwa basa rawo ipapa but wakatanga uyezve kuya zvakare kwa Wairova rinonzi chifamu riya ona zita racho ratisa pafamu ratogara chikuburitsira area moto uchiri kurova hausati wamira. Tinongoudzwa dzimba 2 dzarohwa nhasi dzimba dzakati saka moto uri kuendera mberi muri yeZimbabwe musha uya uri kutoparara but moto uyu wapa next farm paBenridge farm. PaBenridge farm apa ndipo pane munhu akomita suicide. Umlilo olwana wemathepathepa lokhu usiya phambili awumanga so
into ekhona ukuthi suyeqele futhi kwenye iplazi lapho kunjani esuqalisa khona yikho lapho umuntu yena lo njani ogcine bona ukuzibulala yikho kungcono but hayi umlilo wemathepha lokhu hamba so asi tisati tapedza inini chera ndine chichemo ndichevanhu veHarare neBulawayo inini ndakaenda kuBulawayo ndikanorora chera taura kuti ndechako neni chera chacho unoziva chichemo chandinacho ininika ndechekuti ukaburitsa video even muchipremier vanhu vakangoona kuti ndeye kuBulawayo vatomira kuona unoona nhamba dzichidzika so veBulawayo vacho kana chichitadze kunoku futi unoona futi chi same thing uyezve mumwe munhu akangokomendawo kuti naisisi dai makeup iyo dai madai so handitika macomments anongotaurwa onzi uri kudaro nekuti uri mushona uri kudaro nekuti uri mundebele so indaba esipiyelayo lapha ngekuthi lapha Drumas Media is for everyone. For everyone. Asifuni ukuthi ngiyangapha kumbe ngiyangaphi. So sinjalo ubona lapha nxa si premiere ama program. Siyabona inumber abantu sibengabona ukuthi ngema ngale Bulawayo baya njani? Bayahlebe channel lakhe bengaview. Laba ngapha bengabona ukuthi abangale bengabona ukuthi ngeHarare abaview. Kodwa esikufunayo ukuthi sibambane njengesizwe. Sifuna ukuthi sisupportane. Sisupportane. Ikho konke sikwenza. Ngeke mbone kuma comments lapha ukuthi abantu abasakhulumi ngevideo ekhona sebekhuluma ngezinye ma personal awo so thina sikufisa iDrumas Media like libona ukuthi siyenza yonke indawo thina si located eHarare so ikho libona indawo eziningi siyabe senza seHarare because ikho esilocated khona ikho kule mumaka tondithi nishambe hatodi kusvika kuBulawayo anoda kuHarare apa ndandiri kuSouth Africa like seriously amuna kundona chitabhiya chamangete here ikoko iye Solomon Schools ari kupi atina kwatinoti uku kwese muZimbabwe tinoenda kana takasununguka ma-resources achalawa we go but pane pamwe kuti tese tobva tati South Africa chira ndakavasiya ndikati ichiendai munondirwira basa uko indakurowa kupi kuSouth nekuti Drumas Media is everywhere munguva pfupi iri kuteera muchaona taakutove nemutori wenhau wedu wega muprovince yega kukuraka so Drumas Media taking you to another level. Ngatisangane muri eZimbabwe mune zvimwe zvirongwa pari zvino kubva kuna Chera naShumba tinoti sando dzenyu makanyanya Drumas Media yakanya. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,